ndakatopinda paState House ndakatopinda pakatoitwa macommunications ndiripo ndakatomira pakatonzi torai munhu yemwende naye west we confirm nababa vacho ndopandakatorobva ndaendeswa kuCIO Central then iwo that's when he confirmed to the security department kuti ano iyeye musiyei mwana wangu then anofanira kuita sei, though it must not be a thing that spread across everyone wemumusha because vamwe havana hana ndo mataurirwa zvakaitwa. Anofanira kuti atsvage vanhu vekwakarigamombe because the Mugabe family ndo Karigamombe. Anofanira kuti atsvage vanhu vekwakarigamombe then akaona ivavo ndo kwaanochikwanisa kunge ari anda ndo vanokwanisa kuziva kana paine vanoda kuudzwa vamwe ivavo ndo vanokwanisa kuziva kuti ningi togona kumuudza hana yake yakadai ningi togona kumuudza. Saka izvozvo ndakazvireceiva from the CIO department vachikuudzai kuti chiita so right. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.